Welcome to T-Fae Files TV. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Keti Masomera achinyomba maititi namaijera munongoziva mega nyaya dziri kuitika. Teerai munzwa ari kuti mese muri mahure hapana zvamungatutsa. Handimazviona kuti kana tichitaura nyaya maigwautwa kunge zvimbwa mupengo nezero mucomment section muchiita kunge zvaha une mwana musikana chichi ndakakudzai timaive zvimhino zvakachekwa nepinjisa ava vari kunyepa mahure aya mashauma akuna kunaya. Inini kamuchacha handimufariri zvangu but panyaya iyi handibhulemi kamuchacha. Tese tinoziva kuti kamuchacha kakanzwa pane nyaya iri kupisa mastreets kanomhanya kuda kunoita content kakabhilivha kuti nyaya ichokwadi because kamuchacha ndekamwewo kasina kunyatsovhurika munjere. Remember ikuti ndekamwewo kanomboita maskits iwaya but otherwise panyaya iyi kamuchacha handikabhulemi. Ava mai vezvimhino zvakafenengara mai ava vanohura vari pamurume ihure hosana shawa kuna takakudzai timirirai vakomana vari kuuya nesaidhi ravo vanga vachida kuti nyaya itange yapera. Mai ava munhu anoirarama nekukechesa nekuita chibhishu ihure hosana vanga vachida kunyudzisa vanhu kupanicha vanhu kuti vapuhwe mari. Footage yekuloja hairambikika, footage hairambiki. WhatsApp chero ukadhilita zvinoretrievwa, ndo basa remakoti irore. Saka umwe unenge uri udofo nekuda kutanisha. Hamungaiti vanhu deformation of character. Unowithdraw nyaya yerepi, nyaya yakakosha kudaro imaifetora zvimhino zvinenge dende risina mvura muchitanisha mastay boys. Hatidi vanhu vanoda kushandisa kuti nekuti vane mafollowers. Saka iko zvino izvi nemi varume chidzidzai, varume dzidzai kuti musati manongedzera penzura pachebere mabhisho yabvunza munhu womurekodhi kuti tiri kubvumirana here kuti itwendi ndinyenge mboro yangu ndipinze, wotumira kushamwari yako wozonyenga wataura izvozvo because mahure akawanda mazana ari kungoti vakangoona kuti zvaramba kuita zvavanga vachida kana kuti vanyimwa mari kana kuti vanzi handisi kuda relationship voda kunyudza munhu kuti ndakarepa. Ini zvakandinetsa kuti vakomana vaya vaidya mabhebhi manyama kudaro chavanenge vachinorepa pamukadzi uya ane zvimhino zvakafenengara chii. Takutokupeta imimi because makatitukisa necomment section ende makaita nyaya yenyu yemubikirirwa mukabika mbodzi. Maida kunyudza vana vakomana. Imune mwana anonzi Jeremiah mwana wenyu akanzarwa munonzi. Chiregai kukecha mai vaya kana mukazogara zvenyu because munoswera maakutanishwa. Zvemambuya ane zemurembwa pawawa nemakeshwa muda kunomanikidzira vanhu relationship kana kuda kubva manopuhwa bhagidhi remari. Tidi zveumbululu isusu zvemazimbuya anoti kana aona kuti zvaanga achida zvaramboda kushandisa kuplatform kunyepera vanhu. Imimi vakomana imimi chisuwa ine deformation of character. Demandai footage yekuloji mubuditse paloji kuti makapinda muchivazvuzvurudzereka kuti vaipinda vachikwizanisa matinji ega. Hatidi tinoita boy child matter. Next time imimi vanhu mafollowers dzidzai kuteerera both sides kwete kuteerera one side because munhu anogona kungocreate unyepa. Musangoti mukaudzwa nyaya mubva mati. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naKeti Masomera ari kudedzera kuti maititi namai mejuri vese mahure hapana zvakadaro. Anzi zemorembwa pambwa anzi ndo zvinoita maititi nani namai mejuri. Munongoziva mega Keti zvinotaurwa namaititi azvifarira. Vakambenge vari mabest friends. Maititi ndo vari kumira namai mejuri. Saka Keti asi kufarana nazvo ari kudedzera kuti we have to hear the other side of story yevarume ava because munongoziva mega mai mejuri vari kuti ivo vakabatwa chibharo nevakomana ava vakatenderera pasocial media. Asi manje Keti ari kuzviramba. Handizi munoti kudini hazvo guys. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.